vachitoenda vakutodhonga vachitoenda vadaro kubva rava rumagumba kubva rakuda kuvhara muromo ubva wadzama muromo pamusoro nemaoko tobva tapinda neuyo nje akati aida kupinda nepamusoro paro bva adhonzwa naGrace ubva apinda vamhanya nekuti ndichiteerawo kumashure kwake tichiendoka kwavaiva vakuendeswa bva tavazvidza zidanda zirefu bva tavadhonza vauya kumacheka tobva ndavabata rofu bva ndapaya pane waya iripo yakapinda mumadhaka tobva tanga kuvadhonza robva ratikurira tese uyo bva wira pamvura kumahondekoni ubva aritsika muromo akaritsika ndiani uyu ndakavabata chete ndakabatira kuwaya ndobva ndavabatisawo waya iyoyo ubva atora chidanda chimwe chaivo chakaroverwa apo pachioko bva akaritsika muromo bva ritanga ribaya ziso ndoparikazojamba richiti mumvura chibva ratiza chibva raenda pasi pemuti uyu richititarisa tiri uyu mazoita sei kati tobva tavazvuva tobva tavoisa ndimakavazvuva mini kubva mvura pavakazobuda chii chakaiti ndopakauya batina shebe vakaudzwa naye takadedzera vanga vakuwara paini pani vanga vakakuwara apa neapa ndopatikaona nemazino evari apa ndopatikangoona chete munhu waikukudzwa naye akatiza akaenda kumba mukadzi kana murume mukadzi sai makadzidzei asi kudzidza madzidzei mukwende wakadai vakomana uchitsimba nyange ukarova muri kutenda kuti ndiro iri rauraiwa kana kuti makati kurwisana ndiro iyi mariziya nei ndo racho ranga rakabata saka mune rimwe rakati 1 asi rimwe ratoziya rirungomundesefa umaingoziya 1 zvekutoti chero hapana rimwe garo rimukoro rachinzi harina muswe maimaona zvarini zvegore rino here kana kuti kapera aiva mangana aimaiona akawanda achitambira ipapa alright maita basa vafana wangandi hamutambiri musatamba muchibata hove nezvimamosquito nenge mapuwa ti muzvidzivirire kumosquito asi vana vakashinga tenda inokurwa basa rakanaka hamutinde vanhu vakuru taigwa vadafambwa navanhu totenda chezvona zera racho ichi chakakurisa kutenda zvamakaita vanai venyu zvakasimba vakatigonera kuda ngadai mai vakatoenda asi makarwisa obvisa ndokutenda nebasa ramaita basa zvenyu asiponda chop